Did you know Zimbabwe has no public ambulance system? If you have a heart attack at home, there is no public ambulance system that will come and attend you. You need a private ambulance, which will, in most instances, require advance payment. Panapa tukunoti fadzai mari arikuya nenhau pamusoro pemapolice cars atengewa awakomishiwa nezita rapi negovernment yenyika yeZimbabwe. Takatarisa this upcoming SADC summit. Sanambina mashoko abuda nyogwa not bo subscribe like out on the bell icon. Chipinda ben pakanyora achiti. However, the same government has just bought state of the art police cars to provide fancy escort services to SADC airlines when they come for the SADC summit. They prioritize the comfort of political airlines over the welfare, health and lives of citizens. Zimbabwe is not poor. It is poorly managed. We need new leaders. Pana patwa mashiko kuti pana apa vari kungoda zvinhu zvinovaita kuti varambe vari in power. Havatarisi zvinhu maservices anodiwa nemacitizens. Mota dzinotengwa takatarisana nethe upcoming SADC summit zvarwadza vanhu vachiona kuti aiwa vanhu they are failing kuisa food on the table, but vanoita zvinhu zvinoita kuti vangoramba vachingopraiziwa dzimwe nyika dzipinda munyika yeZimbabwe dzinoona as if aiwa vanhu vakagara kunaka, but aiwa zvisina kudaro. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pemashoko afadzai meri. Kuna comment section medu, subscribe like, turn on the bell icon.